Hey, as na this the fara kona isme. Munanya pera kumjida inozichiko. Mamero. Mira ni boy chaka so yoni boy ni boguritsira. Mira ni boy chaka. Mira. Ndi kuchakira iso. Anzu ya happy shame. Ndozotukwa hangu ndabva pano guys, ndichazotukwa hangu ndabva pano, ndozoti ndaita mhosva yekuya pa live panapa ndisina kupiwa go ahead, ndozotukwa hangu ndabva panapa ashina kushata, but ndambodi handisi kuda kugarisa guys, ndikuda kungotaura two things chete ndobva ndaenda anditya malechi edu kuno kwari kungobwaira bwaira. Mano nyepera kuchida mamero mano nyepera kuchida moyo maumosere musere ruvengone utsini moyo maumosere musere ruvengone utsini Combination. Oya kuti ngale beware of this next of today, they have it 2 legs and 2 heads. They gossip your secrets for lacho. They gossip your stories for lacho. Beware of this next of today, they gossip your stories.
Pamiwa guys, murise seko maskera seko guys, murise ini guys ga handina kuya kusaita live ndakanzi ndisaite my life ndimbomira kuita my life asi ndamboya doza pane rimwe guwa rekuti ukanzwa zvinhu zvinongoseka so wongoti no kune mamwe vanhu ndasingatozii kuti kunze kune kutaurika zvimwe zvinhu zvandasinganzwisisi saka ndatozongonzwa pazongoita one andidi kudzwa zvinhu zvekumasititi vanhu vanozviziva. Roxine, alright, Roxine Green ndakunzwa, okay, ndakunzwa. Alright. So andina kuziva kuti so munhu angari kubva nezuro I was offline. Nasi andanisingawaniki zvekumhanya ndandiripisi. So usiku huno nditoona aizvona kwenda kundifonera guys. Kune business shower yevamwe vakadzi vari kuJoburg. I don't even know the vakadzi. Hired me kunoita speaker. Muri kunzwa, it's not my function. I was hired kunoita speaker anditika zvekuti vari kuita nezvei pari kudii indakangoudzwa theme zvekunotaura chikuti mutaura in line with this chete zvezvakawanda zvimwe zvandangazvoudza mana mamero vemakuhwa mukadzi mukuru anenge aine mazamu ake anofamba achitenderedza makuhwa. For the record ndati ndikuclarify, Diaries High Tea, it was never in partnership with anybody. It was never in partnership with anybody. Shamuru kufamba mchiudzana ikokoka muchida kuzama kudestroy. Wamuda kutodestroy aka amuti muda wasama destroy yani. Inini ndakaitwa na Mwari anyway. Hamungandikwanisi. Zvangu ndezvenyasha. Zvangu ndezvedenga. This was just a hired gig. And nditosapoa my amene kuma group e WhatsApp wazvokutaurwa. Ndetoti ndinofonera musikana chunga newe kozviko zvokutaurwa because yesimeni vanzi vacho ngavachibva because vakazobamaridze vanhu kuHaiti. Vakabamaridze vanhu kuHaiti. I'm challenging munhu akabigwa mari apa ati ndakabigwa mari naSisimeli. I am here to challenge munhu ari kuti ndakabirwa mari naSisimeli ati ndakabirwa mari naSisimeli. Ari kuziva kuti Haiti yanga iri in partnership. Ndokumbura ubude pachana utaura kuti Haiti yanga iri in partnership ndikuzviziva. There was never a partnership. There was never a partnership. There was never a partnership. Anditika saka musanyeperani anditika don't go around vari kuti anzi pane munhu anyanya comment zvosong comment section kwanzi kuri kunzi 054 lolo meula iwe Lorraine meula iwe because wakameuliwa. If she's got something to meula, let her meula. Kana pane chekuda kumeula chanacho chanoti ndomeula ngameule. If chiripo chanoti ndoziva I know this secret yakaitwa mudiaries ndoda kuitaura, I am giving her the green light to go and talk. Because Lorraine was never an admin. One I told you, the way group admin operate nako, she was never there in that group. Lorraine was an event planner, wepano, and therefore here to be an event planner. It was because of you, my diaries. You chose Lorraine because Lorraine has never crossed diaries. And kushikira pa incident yavo yaiko zvino we had never seen anything chakuti tingaita madoubt or whatever until and pa incident yavo I think guys you can agree with me kuti she is saying and nakushandisa secret diaries mukoma moboys vari kuti ei wakashandisa secret diaries atina patinokwana. This is not our issue guys. It's not our issue as diaries and inini as Meli and napantinokwana panyaya iyi guys and tozvizivi pakakuritaura mari kana pakaita say I was not there. What I know for sure is Lorraine agreed kuti yes ndakakweresa mari pa live. You were there mese ndichitomubvunzawo and you were there mese kuti actually mari yavo ndinayo and zvinji I don't know about it. Saka stop going around
muchitenderera kuma kwese kwamunenge muchinda kuma WhatsApp group kwenyu koko muchinotaura ranzi he kune vanhu vakazobigwa mari muda guys endai ku business shower makapombonoka endai show serious Glenda vanhu tsvagai mari instead yekutsvaga makuhwa asipo amusingafi makawana tsvagai mari apana guhwa ramunombofa makawana. Do you think I can make a secret na Lorraine? Do you think I can do a secret mimi na Lorraine? Do you think so? Shama dzake dziripo endai munomubvunza. Go and ask her. Go and talk to her. She's your friend. And you are my friend. Go and ask her. Go and ask her. Plus, what secret? What secret? No. Pane business shower repeat for everyone involved. I had to come and clarify this for one reason, guys. Not for the sake of me, no. For the sake of these girls, these ladies. Varukuda kuita business shower yabo kuti isa affect we because yanga zvakuto affect a business shower yevamwe vanhu. And for that matter, inini muridzo we business shower ana bondudza anything. And plan yakanga ngoti simeli what the plan was just that. Zvikuto uda nevanhu vemakuhwa and I'm like no, vanokanganisira vanhu. Zvavakutaura manje achitinda phone robva makuseni. I've been receiving calls. Nyaya yacho ina ndisizo kuti bvani kupi chine kupi zviri kuitika handizvizivi. So I had to think for mwana umwe munhu ari kuhasla. She is hustling. I don't know her. And she's trying to earn a living. She's trying to promote a business shower ish. And so whoever started with this gossip, you should be ashamed of yourself. Stop it. You should stop it. It's not right. How would you feel from scratch? I don't know what you're talking about. Even Bangwash tumira my message. Nachipo message. No, Makatu and Bangwash tumira my message. And Hands your advice. What advice? What advice? Hanzi yatovarisa ina ndina kunzwa kuti yavhariswa andina kunzwa kuti yavhariswa business shower. I was talking to the owner right now. Business shower ichiri kuendera mberi as planned. Zvokuti yavhariswa shatove something new chandikutonzwa pano. It's something new she hasn't told me. Inini handiteereri zvamunotaura kai ndinoteerera iye zvaanenge achitaura. Anditika iye zvaanenge achitaura. Pichera, I don't care what you think. Kuti I'm not being fake and I am being fake. And I am not involved in any way. I tried my level best pano kuti nyaya igadzirike but ndakatadza. You were there, you saw it. Modon tite say ndinouraya munere. Ndidini? What powers do I have kuti ndiri just ndifa kwenda kutongera munhu kana kunorowa munhu? Ndidini? What should I do? I tried. I even tried. Nasi, I think today, Nasi, and I'm looking at more boys. Ask him. The founder more boys. What do you think you can be the way forward? And because I'm just in the Engulipi. I got my Timbo trying to dialogue. And I even reached out. Lolo is not picking up my post, but daily pano. And I reached out to Nalolo through a friend. Nigati friend, Alolo, please, no kumbirao. Ushisa Nalo kuba more boys. But put Chisanga to dialogue. Itauro Shakanaka Nyai. Can I check Ichibada Romarecho ma PC? You don't say Jojo. So I'm not being fair. What do you mean? What do you mean? What do you mean? Because genetica should am I supposed to come and tell you each and everything? Genetica pano. Should I come and tell you each and everything? Come on, guys. And I am saying telling you it is 6 o'clock. I was calling more boys. 6 o'clock. How best can I reach out to Lorraine? And kuti Lorraine, please, and but and please, for the sake of tomorrow, do the right thing. And I reached out. We tried to get hold of Lorraine. Lorraine is not picking up my calls from that day. And maybe I'm busy. For which reasons I don't know. And ndikaita reach out through friend yake ndienda zoati ndikati okay, let me talk to the friend. Ndikaenda ku friend yake ndikati please ndokumbirawo kuti umudze kuti andibate kana vichiita iwe friend ivepo anditi kuti kana ndokumbirawo hangu ngoma mobezi vakuchitaurirani mune zvakapasina kutukana pasina zvema life anditi so I don't understand when auchete ngoti aungafa kugonera munhu wese haufa kugonera munhu wese ndochokwadi chiripo. And you expect me to do every day. That dialogue that I tapana pa yanga H2. Mamsika zivi.
That was the second dialogue that we did. We tried it kuseri kuti exam gatsanya before ya uya pano, but andikosi kuya chikuzachi zvinoitika kuseri. We tried kuigatsa kuseri bvunzai more boys kana chinyepa, bvunzai Lorraine kana chinyepa. We tried kuigatsa kuseri ne ma admin kuti vataura, and the same thing that happened here happened again. Saka mtu muda kuti ndizvichekere ndizviuraye, andisi mwari kai. I don't do magic, guys. And I don't do magic. Saka iwo kana wakavenga melika anditika I know kuti vazhinji venyu muri mamero anditika makavenga mela anditika mocha gopa ndinenge nenyaya dzangu mufamba nadzo dzangu dzandaparamura inini mufamba nadzo musandiise pa nyaya dzisiri dzangu zvanga ndikudzei musandikwanise musatsvage musascratche nyaya musatsvage nyaya kuumbiridza nyaya kuti mungoona ichamusingazi chimwe chete guys ini ndakatukwa kudhara ndakudzai ndakatukwa kudhara apana chandichaudzwa chandichetukwa chandivhundutsa guys kana chandisheka apana mvura yekuna here ndakatukwa kudhara zvokuti kutotaura munenge muchitotambisa henyu nguva ingoriwo entertainment yemagrupu nemapage guys but pafiyafiya ine ndisori kumaka muchita life yako zvinasinotora ndichitobika mafuta handimaona ndichita zvakanga ndichitoita zvimwe ndikatoenda kushopangu ndandisori busy imi muri busy kusorodiscasa meli tsvagai mari pano kusorodiscasa meli zvikuru sei team SA izvo zvakaoma kuno kuSA tsvagai mari handiti mutsvage futi mwari nguva ichipo isede kuti musorotsvaga ndatekiteki meli akazoba mari. The reason yacho futi yakaita kuti pave neadmin team, it's you guys. The reason kuti pave neadmin team is because of you, some of you guys. Matanga futi kuti vanhu mukujirwa mari nameli murujirwa nameli nyaya ikasvika munzeve dzangu ndikati okay kuti zvindirerutsire ndisandifambiswe zita rekunzi ndadya mari dzevanhu. Why can we not choose a structure? And structure isiri muno yandisingasangani naye ndisingazivi vabate finances acho. And I did exactly that. We took vanhu vari kuina na UK vekuti andisangani navanhu vazivi, they don't know me, vanozira pa Facebook and tikataurirana zvikaita. Still madzoka futi, you were the reasons again. Nasi futi makupopota kuti ngavabve antika. But the first thing chakatesi time yakaita kuti tise admin team is because of you guys. Come on guys, ngatisangane pakati. This is not right. This is not right guys. Ngatisangane pakati. Ngatisangane pakati. You don't have to come muchi pretender kana kudoda kupretenda. You see me in comment section, then you come and say Sisimeli, we love you, missed you so much, when you know that you are going around backbiting me, you are going around starting stories that doesn't even exist. It's not right. It's not right. I try my level best, guys. Remember, I was caught in between. I think more boys is here can even testify to you. More boys are I tried very well. And I was makambeta stupid, makambeta game rekuti guys munobatwa. Munoza makambeta guys munobatwa pakati pa maybe 2 people. Antika vari muduze newe. And vekuti unotaura navo vese unoseka navaona anything like you regard them as your family, and then they start a few antika a squabble and they are caught in between. Makambozviitirwa here kuti you are caught in between. Uku kune munhu unofunga kuti ifamily yangu, kune munhu unofunga kuti family yangu, vanhu vakunsina vari iwe uchazivi kuti uita sei manje kuti uzame kudza ari kuomesa musoro uzamutaura neuyu pari kuomesa musoro uzamutaura neuyu. That's the situation that I was in, guys. That was the situation that I was in, guys. But you don't understand me, because some of you were just waiting to bash Meli. Mama kamirira kuti mubashe Meli chete. Andika even those not kanganisirai. Akakangasigwa na Meli wacho right ndikukumbura kuti ufone. I'm opening the lines. Akakangasigwa na Meli, I want you to call, guys. Musafone mchiti Sisimeli sena nacho. Hey, we love you. Echi ndikuda arikuti akakangasigwa na Meli wacho. Let's solve it. I think I've done this several times. I'm now doing it again because I am not a good person okuti. And this muno kuti ndogona ndakachimita grudges, guys. And this muno kugona ndogona ndakangotsamwira munhu ndakangochita chigumbu. And this muno akada ndizvigone. Tusamjana tintongo nasi tukana mukana toseka. Hanimona, nasi tukana mukana toseka. Andigoni uchengeta chigumbu. I am not that kind of a person. So I'm opening the lines right now. Whoever spread the gospel, reruvengo, gospel rekunyaba uchi munhu arikupanyira business, it's not me. Inini ku business chawa ndogona kutovauza ndega kuti andichaga imumwe. Handimaona, because I was just hired. It was not my thing. Aisi party yangu. Wamurukanganisira mwe andisiri ini, murukanganisira uyu muridzi party. Nisha muri kuita we business chawa yake andina business chawa yandakaronga ndiri kuita inini. I was just invited and as a guest.
ndofunga vanacho vakabhadhira kana kuti vakadii muri kuziva kwamakabhadhira mari dzenyu. Pana akamubhadhira mari yebusiness chawo kuna Sisimeli. Aripo ere akamubhadhira mari yebusiness chawo kuna Sisimeli. It's not right, guys. Please stop it. It's not right, guys. Please stop it. I try my level best, Makomana. You guys, you don't pay me. You don't pay me, guys. I live my family time sometimes. Pia panapa chiseka chisnakizana chifadzana tichisnakira tichidini and ndofunga ndamuka makuseni inbox yangu yanga ina about 310 ma voice notes nema messages evanhu and ma voice notes mama evanhu vakuru mahombe kuti I can even play for you right now those voice notes and dzana mayo mango chema but Sisimeli why and vamwe vechidikiwo why there was very concerned people vangu vakazara mu WhatsApp mangu asi ndapedza mapindura ndasatadza kana mapindura ma message essay wayo ndatadza the concerned people. I try by own to create time every time. We are trying to take off the streets each other, but we are trying to build each other. But in the midst of trying to build one another, there is a group, but there are other people. We want to go and destroy Chete. What have we done to you? What have we done to you? What have I done to you? What have I done to you? You are even making things worse because we are trying to reach out to Lauren kuti paitwe maningikiri paitwe arrangement kuti ape inonzi ape kuma mo boys mariacho, but with the things that are being said right now you are even making it worse. In what to inyacho to ipindra say to igadzisa say maybe you are there, you think you can help panya iya Lauren and kuma mo boys. Please come forward and come forward. Tokupai lolo, tokupai numbers alolo, tokupai numbers amkoma. Then you try to fix it well. To try to kuti mufixe mimi. Animona because I'm trying my level best, but you don't appreciate munu guys. Hamu appreciate it. So now I am saying guys, we work together as a family and it. So kana uri pona tindo gonna kwigadisa nya ish and come forward please atisikuva ramun anyone panze. We are numbers amkoma mo ziripo, numbers alolo ntokupa, try to reach out kwa utaure nabo. Maybe you wanna gonna kuzvigona. You are now bringing hatred to page Rinoid, guys. This page is not known for hatred. This page is not known for gossip. But now you are bringing hatred and my speculations are making mchita hasiriwo. Somewhere even saying that's the in life and said nanda kuiona nditi ndaiona makuseni nasipa madam kama kushinda gym ndopana notification ndikata live iri kanditerere ndikudai ndikuona ma comments ndabva ndashungurudzika zvokuti kati midway ndikosvika nyaya iyi saka toita sei nenyaya yekuti munhu apuwe mari yake ndikutoshungurudzika imi muri busy kundishauda ofushadwa hakuna basa hazvina basa izvozvo anoona. But let's work together, guys. This is not right. We are now we are now a country, a nation that is full of hate, and we cannot see chakanaka. We just want to cause confusion. We just want to cause commotion, personal commotion. We are good at bashing. We are good at throwing people under the bus. This is good najo. Atisina chakanaka chatino gona kuita. Atisina chakanaka chatino gona kuita skana. Ini nangu I'm pleading with you anti maningina vangu madzikoma angu anzvadzi dzangu muri comment section anti let's stop this hate, let's stop this gossip thing, let's stop fabricating stories and trying to destroy other people. It's so wrong mufunge, it's so wrong. I am just pleading with you antika ndikuuya murunyararo. I come in peace. I'm not offending anybody. I am just pleading with you Zimbabweans because it's going beyond. What kind of women are we? Tiri vakadzi rudzii nasi, tiri vana baba rudzii zvatinofamba tichitaura tichiita mukufamba umu, tiri vana mai rudzii vakaita sei. Kana tine mufananidzo upi watinopa vana vedu katasvika kudzimba, tine mufananidzo upi watinopa kudzimba dzedu kana tasvika kumafamily gatherings kana kuvana vedu. It's so wrong, guys. Social media, it comes and it's here, it will pass. But knowing each other can be there forever. How many people have been helped by diaries? I would like to believe kuti vamwe vachona antika ihama dzenyu iwe uri kufamba chitaura zvisina basa chinokreta nyaya chinotaura zvisina basa kuseri. I would like to believe maybe vamwe vacho hama dzenyu dzakaya dzikabatsirwawo pano. And that is what diaries is all about. The more reason why we put a treasurer anogara ku UK yokuti handitanga naye handitauri naye handidini. Now makushashavira futi kuti kwaiti kwakadliwa mari. Come on guys. Why? Guys, it's too much. Imbozvifunga iwo guys. Muri moga imbogara ipasi nyaso dzamsafunga dzen introspect. Maybe yakatadzigona ndirega nditore phone.
Hello caller, I hope makatadzigwa neni. Yes, ndeitukola ndikuda vanhu vakatadzikwa naMelly because the hate yacho yanyanya. It's just a group of people who are using ghost account kuti ndova ndiri kuda kuti right now ngavangofuna even nemaghost acho vataure nyaya dzavo because this hate is going kusiriko, it's taking another twist. Kana kuuraya natoisana poison muchikafu ka zvotakuita izvi tinoisana poison muchikafu. Saka taura yenyu kola mune chichemwana sisimele here. Sisimele, what is the reason yekuvhara malive? I think kola aisati ndasvika panyaya yekuvhara malive ndiri kumbotaura nyaya iri pa8 end. Ndachisori yako mnin'ino. Alright, sharp. Shai address aka ndasvika ipapo sharp. Hanzi nasara maghost ndwani makuwa, but behind the ghost there's a person ka. Vamwe vacho vari kutoita vakuenda nemaghost vachinotaura vanhu vari mudhuze nesu. Hatina kupusa hedu zvekudaro veduwe. Hatina hedu kupusa zvekudaro tichiziva hedu kutambika. Hatina kupusa zvekudaro tichiziva hedu kutambika. Vamwe vacho guys like vamwe vazhinji vacho vari kukrita maghost account ka vachinotituka vachita seika. Vanhu vatinotosekana vatitofonerana on personal level vatotaura navo. It's just that kuti havana buhara havana rorameni deranga ripo derakatobuda udhara. But vanhu vari mudhuze meni ofuchinika ichero nemunhu. I am very careful mumashoko angu andotaura kuti handitaure the next person and nyaya yemunhu nemunhu because and now ndotrasta inini ndave very skeptical mukutrasta vanhu. Andinoona kola hello. Hello, Sisimele. Hello, maswera sei. Maswera sei. Inini ndudongo contribute panyaya iyi ka. Ndichiti Sisimele makatedzera vanhu vanonetsa because makatarisa at first senyaya Lorraine yamama kupinzwa mukati mayo. Vanhu ndo vakatovhota vega because makabvunza kuti toisa hani vanhu vakati madi kumbotraya Lorraine. Exactly. The same people who are bashing me today are the same people who said ngati Lorraine. But here I am today now. Here I am. Imimi ndimakatouya makabvunza kuti toisa hani vanhu vakavhota vega vakati ndatise Lorraine akatumwa naTaterishiyas akasvitsa ari honest. Makauya zvenezuro makati mukoma muboys vakataura nyaya yavo vanhu vega vakati shedza iroro Lorraine auya vanhu vakuti mukate saka makavatedzera kutaura chokwadi Sisimele pane vamwe vanhu vanouya vachitonge vari right kozouya vamwe vanouya vasiri right. Saka imimi ngoitai zvamuri kuita musakatiswe kuti musaite malive nevanhu because munhu hamungamugoni. Imi wani ndimunogara muchitaura kuti munhu hamumugoni wani ende mberi nebasa ramuri kuita Satani pane chakanaka chaanenge chamemuchiita haadi kuona chakanaka rambai itai bhora mberimi. Alright. Thank you very much Kola. Chirega ndibve ndataura nyaya yekuvharisa kwemalife. Thank you. Right. Ndandisiri kuda kuzvitaura hangu nyaya yekuvharisa kwemalife. Pachirega ndibve ndataura nyaya yekuvharisa kwemalife guys. Anditi nokuti I always tell you anditika hanzi pane ghost la Lorraine. Andizivi. I don't know. Handizivi andida kureverera zvokuti ghost pati ndakatarisa lolo munhu anosvika fair. Lorraine munhu anosvika fair. I don't think utanga create a ghost account. Lorraine anosvika fair. Ndozvo zvandakatoona izvozvo. Anosvika fair. Andimaona. I don't know. Anichazivi wangu andizivi. Andimaona. Andidi kunyatsa kuve 100% sure. Handizivi. Andimazviona. Andizivi. But the more yatoramba chikutaura kuti Lorraine every day, the chances of Mukoma boys to get his money anenge atove slim guys. And imimi zvichiperera mukutaura andika hazvizobatsiri kana kuti hazvizopushi Lorraine kuti apechi Mukoma boys mari yavo. From foot what I heard with the friend kuri kunzi Lorraine haana kuramba. Nyaya yacho iri confusing. Shamwari yacho iri kuti haana kuramba kuti anomupa akati akanga atuma friend yake kuti anotoraona Mukoma boys kuti pane zvaitika pandiriko zvinezvi mari ndichaiwana month end ndobhadhira mari izvi andi friend ikati iwo kaenda here chibvunza friend yacho zvikanzi ndakafonera Mukoma boys vari mucompensation kana chinyepa nyaya handizivi I was not there ndatoudzwa nefriend yacho makuseni after ndapedzana namo boys andi zvikanzi ndakafonera Mukoma boys akati ndiri mumeeting I'll call you back
Hanimaona kwanzi saka ndakamirira callback yaya ndo patakati papa mukudai so zvagara Facebook yese Lorena atopostwa everywhere Lorena ndo pakatanga kusendera friend yake messages ndakutuma kunoti unotaura nakuma mo boys nokuti ini tikutonyara nenyaya yemari ndakadi yandakachora senda kwasa ndidzoseri hona zvasara ku Facebook ndo zvandaudzwa ne friend yacho inini andisi kureverera ndombi zodo ndasana kuti andinyatsa kuziva ndisi 100% sure handiti Hanimaona ndo zvandaudzwa ne friend yachona handiti akati saka akabati jona zvitukuti ndakutuma kuti nayi munotaurawo nemunhu zvazara Facebook yese Hanimaona saka pakadai panoshanda sei and then Lorraine was pissed off ndo zvandaudzwa ne friend ya Lorraine and I can even call the friend right now if you want kana chidaira phone I can call the friend muzvinzwire mega Antimaona why because I was trying to reach out makusendera ramkoma mo boys and chiti mkoma mo boys ina chazito ngati apana ere message yatingaita kuti mari zvoitwa sei because zvatokunisa confusion and inini mandisa pakati and ndipo vati no ndandakatsa mkoma mo boys mandatoa phone vangu chitoa project simeli pane mamwe makomenzi ndakaisa mupala event izvo asina kumira zvakanaka ndina said and ndamaona kuma comments but andinambonyenyuta pahana hanimaona zvikanzi saka ndinokumbira regero ndakazvimirira asi ndikufunga kuti pasave neanimosity between inini na because tukati takuisa ipakati tese tiri vanhu vepa-diaries tese tiri family yenyu yepa-diaries takuisa ipakati ndikasaka what do you think we can do and zvikanzi ndandakaedha mawitness kuitira mangwana handimaona ina angu handirekodhi vanhu handigoni zvokurekodha vanhu asi ndaedha vamwe vanhu kuti vaitire mawitness kuitira mangwana zvikange zvoshandurudzwa vanga varipo handimaona zvikanzi moboys ndipopati ina chifungwa titaura nezvakanaka pasina live kuseri todi totaura zvakanaka otaura kuti maybe anogona kutipawo mari kana chipa anenge akwanisa I understand kuti maybe anogona kuva neproblem ndikati bo handi ndopanatomfonera handi ndafona 3 minutes because ana kubata foni kati pamwe aenda kubasa sezvo akataura pano palive musati ndakatanga basa nyuwani anenge pamwe munhu aenda saka what is the next thing but aona achandito retain but anogona kusaretain because kubva musuyo haana mbofira akataura neni rega ndibate friend yacho ndopanazobata friend yacho somebody trying kuti zvinhu zvifambe handimaona chete nyaya yemalive guys kuti manyaya astopiwe anditi munona guys regai tive honest to each other anditi guys page redu ranga risingazikamuriri page remakuwa infact harisikamuriri page remakuwa zvatotanga iko zvino izvi pa2 years page ravepo iri handitika page redu harisikamuriri page rekuti tinotuka vanhu hanzi china chera handisikona kumenza yake right page redu harisikamutiri page rekutuka vanhu kana kuita sei anditi kwanga kwakuenda page guys truly speaking ngataurane ngatiudzane chokwadi I'm going to open lines for you guys kuti tive honest ngationesanei handiti ngationesanei and I think maybe ndo mistake andinoita here ekuti ndinouya panapa ndoti vanin'ina vangu ini chero mukandituka muza ndongoseka nomozviziva ndongoseka ndogona ngokubatikana 2 minutes ndakutoseka hanimona ndinouya pana ndovhura platform kuti ngationesanei handingoti ngatite chakati ndoti ngationesanei ndofunga no problem andinoita zvekuti makutonyatsoфила kuti sisimeni tongeta zvatoda navo antimaona right page freedom yes kune makomenzi anachona makuseni panati tikuda freedom yedu pana pamukuti dzvanyirira andika hamusi kuisa freedom anditi ndoda kukudzai guys ndoda kutionesane panapa right mavhurigwa imimi kuti itai freedom yamuri kuda yachona anditi makuita freedom panouya vanhu nenyaya nemacases avo ari reality eupenyu hwavo antimazviona then mobva matanga freedom yaya chandoziva madhaisika imimi isusu mazimbo freedom yedu kutuka handi munochiziva ndo freedom yatoda freedom mukanzi freedom kutuka muchataka kutuka guest inenge yauya inema dzako ndiwakaura inema dzako ndiwakazoda inema handimaona muri kutuka guest mucomment section anditi muri kukanganwa kuti mune vamwe vanhu vane nyaya dzavo vakamirira kunze nyaya dzavo pano uyo ari guest uyu mamubvarura andika mucomment section ifreedom kai yacho yamunenge muchida mapedza do you think munhu arida kuya nenyaya yake mangwana nouya here do you think munhu ane nyaya yake mangwana anouya here it's just a question guys ngationesanei freedom yamuri kutsvaga imi mutirano vakuru pana mwana mudiki guys anditika hapana mwana mudiki ndiudzei kana muchiti anouya munhu motiudza kuti munhu anouya freedom yedu sisi mazimbabwe guys ndeyekutaura nyobvo mucomment section munhu apedza kuita guest apa achidona achaenda through macomments unoona tanga achibvarugwa mumwe arida kuuya the potential person ari kuunza nyaya ari mucomment section anozouya here nenyaya guys I think that is the reason why vakati ngatingovharai malives so that we introspect sevanhu ngatichinjei unhu vasikana muzvioniwo
peji rina risire kutuka inga kwati chetindo chako chako amutuki kwati chetindo chako chako mnitinge chisama crying emojis tinge chisympathizer kwa pano ndipo maona tinoda kungotuka ere asikana pano ndipo mangotega tinde kunotuka sima toda freedom yekuti tituke ere asikana and ndofunga even chero ivo chairperson pano kashindo kubloka ndofunga ninga chivo chisidzira I don't think vanenge vachitorevesa vanenge vasingarevesi vanenge vachitongoitawo zvokuti vanhu vadzikame nokuti makomesa acho anenge anyanya dzimwe nguva hatimaona zvinenge zviri off topic ndo nyaya chichemo chandongove nacho vasikana ngatirege kupwanya peji ratakaumba tega takaumba chese peji iri 1 tichitenga kuti amalive edu tiri 100 tikapinda mu150 tikapinda mu200 peji iri barely 2 years old takuda kuti tipwanye futi zvepeji kola hello Hi, Sisinelli. hi kola how are you Maserasi. Sisinelli, panyai kandomboita ka little contribution kango because I think now there are a lot of assumptions dakuitika because of nyakanyaka yakaitika iyi. First of all, I want to apologize panyaya Auntie Selina. Zvakaitika pana Auntie Selina zvasikafani kuitika. We went too far. Thank But you. I also want to clarify kuti chii chakanga chaitika kuti vanhu vazosumudza matiro. In as much as Auntie Nelly's Diaries is a group rine order, group rine admin team, ita my decisions even kuseri, we are also part of this group. Actually, we have no idea kuti group iri rabatsira vanhu sei, raibula vanhu sei. We have been healed by your group. Some of us tine loneliness kunyika dzatinogara. Hatina shamwari, hatina hama. Pano ndopa hama dzedu patinouya tichiinteracta nevanhu. Right. Nyaya yekuti vanhu vari kuchemera freedom yekuti hanzi munoda freedom yekutuka. Ipapo ndinoda kupikisa. Hatisi kuchemera freedom yekutuka. Freedom yatiri kuchemera ndeyekuti kana tikati zvoni hatineri tivhurirewo malines tifone ticontributewo panyaya iyi. Admin isazouyisa uye yongosvika yotostemba kuti zvoni hakuna izvozvo hapana munhu ari kufona. Izvozvo ndo zvokurambwa nevanhu tugeredu tese. In as much as tisiri admin team, we are part of this group as well. Tiri kuita kuti group ritofambe because tikabva machitsikirira kudaro kuti hapana ari kufona panapa obva toitwa chitambi chekuti full stop nga ndo zvinozokwidza hasha dzevanhu. Hatisi kukumbira freedom yekutuka iso and mukazvitarisisa tinenge pese pamunoita malive mukoma Gordon vanenge varipo apo tinototega mukoma Gordon isusu inene one of the people vanotega mukoma Gordon kana pakaita munhu anotuka kana kuti munhu ataura zvisina basa imi musina kuona comment vanouya vakawanda vanhu vanosvika vachitaura meli chitsebe meli Zimbabwe tinototega mukoma Gordon tisu kuti mukoma Gordon uya mubloke munhu uyu vabvunze mukoma Gordon vouya vobloka ndo zvinoita vanhu vada freedom yekutuka ere izvozvo. Group riri open, anyone can join achiona malive yedu. And apashai kwemabed apples Auntie Nelly ibvene mumba chaimo mumhuri chamamusha kwebed apple. Saka ngatiregedzei kubva taita throw away the bath water nemwana zvise kuti hanzi ndakurasa mvura yacho nemwana zvise. Pane vanhu vasina basa iva vanongoya chizotuka chozvoti Emily Zimbabwe edzisa akambokuona uchimba apa haana kana evidence katisiyanei navo avo. But I just inini say one of the citizens of the permanent citizens Auntie Nelly Diaries. Inini kungokumbira kuti Auntie Nelly maadmin tinokutenda ine basa ramuri kuita mukubata basa rehombe ene hamubhadharwe ene muri kusacrifice family time yenyu and all that, but at the same time please treat us like grown ups. Hatisi vana vekindergarten vanobva vanzi iwe kuridza buda panze iwe enda pano chikona iwe nyarara iwe ita so. It's not supposed to be like that, and respect goes both ways. Ivo vakati respect isusu tinova respect, inini tinova respect. I respect Auntie Selina Sterek, I respect mukoma Gordon, I respect Cherry Sterek because basa varikumbata ihombe, but let's meet halfway. Kwete kubva vabva vatoita dictatorship yekuti chakadai chatoitwi pano.
ine yekumisa malive I felt kuti isusaaaisakatadzii marwadziwo ari nyaya yekumisa kumalive kuona ne because karegezodezo vakudakutukisha titiende kumagrupu kunenge kuchiitwa matoxic life angashituka vanhu ndokwamakuda kuti tiende ikoko mobva machirasira mukuti rasina anhu inini still advocate kuti malife ngaadzose nyaya yanolona mukoma moboys aiwa ndinongoisa mtoto anopinda maadhimini manje papo ndo panopinda namukoma godhoni mucomment section obva vaita magaji kuti hapana munhu ari kuenda kumenshena nyaya yanolona mukoma boys akapera handiti anozomentionawo voice pamachu ungatochemo tandaisirwe pamachu iwapo warning isu hatisi kutoborwira tinoda kutaura nyaya dzanaluka tisangana basa amen alright right zvinosuwisa nezvinoshungurudza chete sisimuregai ndichibvawo vamwe vataurira. All right, thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Right, that is okay. Now I get what you are saying. I get where you are coming from. Okay, guys. So ngati vundirane. Oh, pane munhu, sorry, pane munhu andabatisa kodesa pa hold, sorry, name. Nanda tokangana. Alright, ngati vundirane. Imi muri kuti mimi amusi kuda kutuka and ndizvo mukutaura kuti muri kuti imimi vanchimbomira ikatimbotite tichipanana mukana kuti titaurirane anditi manje takatanga kutora manhikiri inobva yatonetsa regai titange tipanane mukana one by one anditi gai tipanane mukana guys ukabhaza ndokufonera bheki mira timbotora kola. Hello. Hi. Yes, muri sei? Mushe kanjani? Yeah. Naye chimupoti mangobatwa muri pakati handiti tikatarisa more boys munhu anouya achibatira padiaries mukaita problem toenda kuna mukoma more boys vodai munhu kuzimbabwe ashaika munhu akadai kuzimbabwe. When it comes to magatherings moenda kuna Lorraine achitamari muchiita sei pakangokanganisika base pakuti lolo akazoenda kuna mukoma more boys aine problem yake akawanda nediaries handiti saka mukoma moboys havana kukanganisa vakangofunga pamwe ndo nyaya inotorikowo chega ndingobatsirawo vabatsira kudero handina kufunga kuti mubatsira vaitarisira kuti pangaite hondo dzakadai saka ini what I'm thinking kuti ndezvekuti tirege kuramba muchiisa nyaya pamhepo chitorai tsvaga more boys. No, iyi nyaya iyi ini ndakatomboya nenyaya iyoyo pana handisitombotaura nyaya yaLorraine. Ini kana kuti nyaya iyi ndichazogona kuti ndibate Lorraine ndichatraya kutaura naye zvakanaka kuseri. Iyi ndatouya hangu yekuti pari kukanganisirwa like pane munhu wamusikana vasikana veshawa yava vabusiness shawa yava vakutokanganisirwa business nokuda kwenyaya dzimwe dzikuspekulatwa dzikugadzigwa nevanhu. Otherwise nyaya yaLorraine more boys aiwa haisiri yadafambira pano handichimaona ende isi kana chizama kuti chagadzirisa kuseri chazamawo kuseri handimaona kwete kuti pano because yafuela zvinhu handi ndofunga makuseri namukoma mobile mungutaura taita progress friend ikabvuma kutibatsira so we are hoping kuti pache pane positive results chadi dzichabudikira. Saka tinoda kutaura yedu yemadiaries nekuti chazoitika chekuti vakoma vamwe vazenge vakutuka handiselina vazotukwa vedu wei ende ndashiya kundodini ndafunga kuti handiselina vanozvigona herezvi vazvijaira herezvi matukiro acho avanga vachizoitwa kuti onge mwana mudiki vedu handiselina munhu mukuru. Munoziva guys ndogara ndichikuziva kuti zvimwe zvinhu zvatinoita tinodedza minyama mukati meupenyu hwedu nekuda kutuka dzimwe eji hombe. Handiselina vasi mwana mudiki vaya handiselina munhu mukuru vedu weve kuti ngatiite tichingoisawo respect vasikana hamuzvioniwo nevamwe vana vadiki vazera evazukuru vaandiselina anga ari kutuka andiselina chivaridza nezita cheko mimwe minyama inobva mukutaura mufunge zvimwe zvinobva mukutaura vedu ina ndingadi kuti ndikurudzire kuti zvakanaka kana andiselina pane pavakanganisa ndofunga pane vamwe vanhu vari mucomment section vechikuru varime vekuti can go the right way nekune vanhu ivavo kuti naimi titaurire kuna andiselina muti madiaries tikuchimawo nezvakati kana kuti uya nekwandiri ingawa nemotaura neni wani mwesisimeli andiselina zvavakaita suwa anoti happy go back and talk to andiselina indosvikawo andiselina ndauya kune vanhu vari kuchema uko handika vari kuti zvakati arisi zera redu andiselina mufunge arisi zera redu kutokogeza munhu anogara kuEurope dei vari kuZimbabwe dei vatokotama izvo zvimufunge dei vatokotama dei vanga vari kunhingikiri vari kuZimbabwe kuAfrica uko amen kungotaurawo
aiwa kana yakadaro it's okay meli kuitira kuti kana muine that hope yekuzokwedza kuti muchagadzirisa avo kana pane zvinyanya zvinoda kungobuda zvokunzi zvamusaii vanhu vasasanganisa nyaya iyi nyaya ichango nezvayo yopfuura inokura muchiita program dzenyu dzamamuchiita as usual pasina mashoko akawanda. Alright, thank you very much Kola. Thank you makoza chinatondinyangira panapa. Thank you very much. Okay, thanks. Ne Kola, hello. Hello. Chibva imadzimai mwesonye kuseri. Okay, ndadzima. Ini namuna nchida contribute something. We understand kuti zvoni Auntie Selina ava vane vahombe and maybe at some point vane ma-advice avakakupai, so because of those advices which at that point akabuda zvakanaka maane respect navo. We understand nesu taitomboine respect navo, but zvavakati after nyaya yaLorraine apa ndakaona handisi kutuka, but allow me to express myself, ndakaona manipulative behavior. Okay. Tine vanhu vakadaro musociety. Even it's for her also to introspect and also to tone down. Like zvachitaunza tizi vana vadiki patone vanhu vakuru vahombe kupfuura ivo vavaitotaura navo pavakaadresa live yavo vachiti from today there won't be lies until further notice kunge news. Vaitotaurawo nevamwe vanhuwo vahombe wofuti kwavari hatimungunzvisa havasi vanhu ondi vadiki vaiteerera. So we are appealing to her to tone down on for you, even company ina CEO ina chairperson ine ma-shareholders handiti ma-shareholders ndiwo ane final say. Saka iwe sa-CEO wangonzi rana company in absence, but chairman akauya achiti zvoni ipa ma-employees angu raise yesalary. Iwe sa-CEO even nyange une kudzidza kwako kune zengei zvinataurwa na-shareholder ndo zvinoenda. Saka pepe vakauya vakati Sisimeli, she was supposed to suggest Sisimeli, I think you should now come off alive. Ekwete kuti this should be live yoinga yatopera yazopera. Pavakazoona mazodzoka maopena malines, I don't know how you were manipulated mashure kwakuzoya nelive yekuti zvazodzimwa because amuna kuteerera what she was supposed to give as a suggestion, not as a command. But pakati Andiselina pakataura Andiselina, do you know it was a decision yanga yamikwa kuseri? It was not coming from her own head. Serious, I swear with my living God. I swear with my living God. And why should I lie? You can swear, but don't you put it. Pani zvimwe zvatotopindura because makato manipulate kwa kudhara. Munenge matokontrol. But now nekuti zvoni because tazvitaura, I will tell you going forward, this will always ring in your head kuti ndini here inini sorry kuti meli but ndini ndichitaura ndini here meli akufunga kana ndini tukumanipulate. Now going forward I will tell you it will always ring. Saka tinoda kuti Auntie Selina vaite tone down. Group iri rina chairperson, rina CEO, rina shareholder, which is you. Your decision is final. Thank you. Saka utovuma ndakamanipulatewa so aibeka ndizvakakuomera utogaya kuti Simeli vakamanipulatewa naAndiselina. Aiweka asi haisi mhosva yako ndikandikusiya wakadaro. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Aya. Hi. Aya. Hello Kola. Kola, hello. Hi, Sisimeli. Yes, Maswera say. Washa muchadami boseka ankumbichana first. I think we are sort of going the wrong way. Okay. Because I don't think Auntie Selina, yes, she might appear different to anybody, but she didn't mean no harm. Saka ngatise step ngati hold on and support. I don't
don't think it would be wise anyway kuti phone calls tirambe tichidiscussa this. We're creating something different. Ngatitaure dzimwe nyaya tiseke dzimwe. This is over and done with, please. Okay. Because kwazvakuenda nazvo that's not nice. She didn't mean any harm. She might have appeared as if because we are all different and unique. So let's not hold anybody kuti antiselina vakaita wrong because vakazoti that's wrong. Okay. All right. The mistake is not antiselina. The mistake is Lorraine and more boys, which has got nothing. Antiselina was trying to make peace. Ndatingodzidze kuti takasiyana so ndatingoacceptana sezvatiri. That they go take another case story and let's forget about this because it's going the wrong way. All right. Thank you, Kola. Thank you for the good advice. Right. Guys, I think murukunzwa mwakola kuti tisaramba tichienderera mberi nenyaya kuti vanhu vacontribute because it's taking again the wrong turn. Zvatiri kutry kuavoida ndo zvakutoitika futi panapa. Unaona? Saka I think itaipedza. Ndoda kuti guys, ini ndakamira ndiri sisimeli kudai. To all those vaka offendwa nematauriro akaita Selina and Selina nezuro, I am truly sorry on behalf of Auntie Selina and all the admin team. And chatori manje ma comments because I think zvavharwa zvemakolas and it on behalf of Auntie Selina and all the admin team, yes, I am truly sorry guys. I am very, very sorry. Those who were offended, maybe ne tone yakashani yamuri kuti yakashana Auntie Selina, but we all know kuti Auntie Selina vane voice ritika. Andimaona vane voice ritika sezvandinoita ini dzimunguva ini ndinotaura zviri fast and voice rangu riri loud zvokuti kana ukasato ndibata mezeshero logona kumwatsimela rikupopota andiona but ndeni singapopoti andimaona ndenichotaura. So I think voice ravo pamwe kudaka kuenderai pamusoro mukaona sekuti maybe vamanipulatewo sisimeli kana kuti vamanipulate vanhu kana kuti vavhara malives kana kuti chi, but truly speaking it was a decision that was made kusere. But still all the say guys ngative nemweyo kuregerera anditika can you please guys forgive Auntie Selina and for whatever tone and yavakaita yacho isina kufadzai and when she will come next time, she's our mother, let's try to accommodate her and she's our mother, she's our elder munhu mukuru kwatiri vazvinzwa anti have aid of mataura chichemo chenyu anditika she will fix you anditika pacho pavakakanganisa ipapo anditi so Antika sounds all no. I so what all because of Ningikiri. I don't know how you are going to take it, but aninga tadzi munhu anongofunga uchi zvanoda kutaurawo anditi munhu anongofunga zvaninga chida kutaurawo haangarambidziwi. But the matter of the truth is chokwadi ndo chandiri kutaura pano and two inda ndatongoya kuzoadresa angu vanhu vari kuda kukanganisira mwana uyu business rake anditika inini inonzi shawa yacho yokutaurwa business shower. What I will do guys as I was invited and nakudzwa kunzi musauye kana kuti mastopiwa kana kuti chi zvandichaita inini I will just step down antika I will actually write a letter kana ndichafonera muridzi webusiness shower ndomudza kuti mainini honai zvaitika pangazifamba zvakaipa konzi sisimeli saka tsvagai henyu mumwe munhu achauya kubusiness shower renyu. So kune avo vanga vachida kukanganisa musikana uyu ndini ndiri kutaura ndega nemuromo wangu muzonaudzana kuma WhatsApp group kwenyu ikoko antika inini now ndakagara pano I will tell the owner zvine chiremerera anditi andichakwanisi kuuya kubusiness shower because imimi vari kunge muchiatenda vacho just imimi vameno ndaratanga neguwa iri antika you are not happy anditi because muchanopigwa mari dzina sisimeli how I don't know. So kuti vakamboba mari yavakaita joint venture nevanhu kuhaiti handisi takaita joint venture nani you know better me I don't know anything about the joint venture. I organized the Haiti, that's what I know. And I diaries no one no any other second party was involved and so could never kusema message vachibvunza vamwe vangu vari kuhaiti vachitumira kuhaiti you know yourselves and ndiri kumention because nderimwe team riri honest guys nderimwe team rinoti do or die nameli of course yes group vamwe vanovenga varipo kune rimwe team but risingatodi rinotouya nezita remunhu nenamba yemunhu roti sisimeli havanozara ndiripiwa but pamwe pacho vanozongokandawo animaona vanozisa izvozvizvi vangokandawo animaona sisimeli adressai this issue ndikati muti and I don't have anything to address, let them speculate. No, is gadzirisai kuti Haiti nokuti apa patro ndikati
kuzvabva kupi futi zvii zvatanga nani futi zvinhu zvakadai hakuna joint venture yanga iripo anomaona. So to all those varoda kuenda kubusiness chawo yemwana uyu please musati 27 just go and support. Andika ndofunga paflyer madetails aripo andika ndichamukumbira kuti agadzire imwe flyer abvise picture yangu inini and to accommodate avo varoda kuenda kupi vari kuenda kubusiness chawo anditika kuti muende makasununguka. I won't be part and parcel of that. I'll tell you munhu akandi approach mune zvakanaka ndichamu approach mune zvakanaka ndichimudza kuti meni nyaya ndambotaura nemiyaya I think it's best kuti ndisachaenda andimaona imi chindai saka vanhu vese chindai munosupporta go and learn my business anoitwa sei anditika go and inspire one another nemabusiness chawo uku kuti kuitwa nezvei. Musafambire kunitora makuwa kuti munoona makuwa kuti angakapfekei mudzi weshow tatina kuguta hatina kudai endei munofambira kudzidza business. Next year 2022 ari kuuya antika let's spend more time on trying to educate one another about businesses. 2022 tipinde mune mane plan business instead of looking for kuti maibeni vakuita nezvei nhasi maibeni vazodai. It's a good opportunity for people in SA zvikuru sei nokuti handiudzigi zvemu ndogara muno. I know most of you guys kuti mararamiro acho munongomaziva amudzwe ndeye wako mukako at least ukatogona kubhadhara rent yako wagona kutenga chikafu chako ngoshuti mwari kudzai wotumira kamarinyana kuZimbabwe. This is an opportunity of you people to go there antika bhadharai ma 250 nyari kutaurwa namba dziripo ipapo torai namba mari kubhadharwa kuna iye muridzi antika mobhadhara ma 250 go and learn antika musafambire zvakawanda wanda fambirai kuenda kunodzidza. Nyaya iyo yekuti munenge maenda kumafunction makusiya zvamafambira makuda kuongorora vanhu ndo zvinokanganisai muchiramba muchingori pastage imwe chete then you see people going up vachisimuka moti hanzi vakaromba atimaona vakaromba aiwa amudaro guys akuna munhu anenge akaromba but munhu akaenda kunodzidza akanodzidza zvakadzidza akabatawo akapinda mumitambo chimara vanenge vanoita marounds andichi voita marounds anditika voita marounds avo vocontribute vodidi iwo wakasara kumasure because you were busy kutsvaga life yekuti saka vanoita nezvei saka vanorarama sei saka vaya vachidrive mota yakadi saka mugumbo vangu vakapfekei. Go and learn veduweka ini ndinoda kuti nhasi panoka toda kunyanyisa Satani. Satani atopinda angatopinda mugrupu rino iri Satani angatodominate angatokavha pfungwa dzevanhu vakawanda handimaona nekuda kwenhingikiri nekuda kwezvinhu zvisina kana nebasa rese. People vanga vave nemaemotions angava kumusoro takutaura I mean I understand a lot of things happened and my prayer warriors please pray for the group, pray for our page. Panetwa chakanaka Satani ndipo panoda kuuya. Panetwa chakanaka the devil tries to come and destroy. Has the devil has come to steal, to destroy and to what? Antika saka angatouya panapa kuzodestroya chinhu chakanaka chinobuda panapa kuona usingarwisi hauna chinhu chakanaka chauri kuita ukaona uri munhu ari kuatirurisa left right and center it means kuti there is something that is good chauri kuita pane chinhu chiri kurecognizwa chauri kubatwa chauri kuita so they will try and so ndangoti guys kamusati matanga kutaura shama muromo wako kana kuti kutaipa chinhu tanga waifunga uchiri kutaipa paya kuti ndikushandiswa nemweya wani kunyora zvanoda kunyora izvo musoro pomwe munhu mweya wamwari here kana kuti Satani wacho atopfeka inini kuti nditaipe this thing ndichituka andiseri nava ndichinotora picture yavo nezera ravo dera ndichinoposta. Come on guys isedu tazvijaira atichina panoti kana panovava kana panoti gwabvu hapana but kana pane dera ndakafilira munhu nhasi ndafilira andiseri nandikunyepa ndanamata ngati mwari kwatakuenda kwazvakuenda kusiriko ndanamata ndikati mwari akakwenda ndikafonera chenga cheri imbocheka andibut usava udzi don't tell her anything unozati kuwhatsapp group kuzvandiri kuona andimaona cheri akati ano hapana chauri kuziva ri right ndikangoti let us stay that way isedajera zvina basa andimaona but uchitotaipa zvanenge uchiteka izvo itozvigara uziva kuti it's not you are used by the devil kushandiswa naSatani kunzi nyora zvakaidai. Come on guys and then mugowanei pazviri munowana chii pazviri after mawana mavaposta maswiriro vatuka mawanei maswera mchitituka zuva rese. What did you gain after that? Pana kuti bank statement yangu yawedzera era apa mari mazero nokuti tatsura chituka andiselina kana tinana sisimeli ari pera ari kutaura izvozvo hapana ingori 00 handi kana usina kana bank account nanasa una kana bank account kana ungo chingori ne 10 rand nanasa ungori 10 rand yako saka zvimwe zvinhu ngatingofungai guys satangwendera mberi it's wrong tikasatsiurana pachedu pana pa SDRS family ka akuna munhu anogona kuzotsiura kunze ndochokwadi
akuna nokunozotsura kunze as much as vamwe ndaona manumbers akutanga kutodona vamwe vakutiza because ndinenge ndakutsika mugarden dzevanhu but handina zvandiri kuziva kuti ndiani kana kuti zvafamba sei kana kuti ndiri kungoti nini ngatizvigadzirisei anditi ngatingozvigadzirisai andimaona kuti tisarambe tingwe vanhu vane ruvengo kufamba wakatakura ruvengo mumwoyo mako zvinodestroya iwewe wakatakura ruvengo kufamba ukazadza hatred within you kuti ndomuvenga ndakamaka nda kuti nomugadzisa size ndoda kudai it destroys you in the process not the other person wanenge uchingoti kuitira utsinyo andimaona. So on behalf of my diaries guys nechi ndangoti vedwe ndinokumbirawo ruregerero pane kana maka offended and Selina. I don't think it was her intention. I don't think so mufunge. So anyway, I think iyapera andichika iyapera tapedza nyaya nditi pane chimwe here chichemo chamuda kuchema but ngatisege kuchitamba tichana nezvenyaya yekuti nokuti tingatoramba tichisisa fire kune vakamirira fire ka imagine kune vakamirira kuti sewedzera fire zvozodi. Angelina ndikuda kuti vanhu vaende kunosununguka animoona ndikuda kuti vanhu vaende kunosununguka zvino kana vachanga kutofambisa ningirikiri zvinhu andimaona vachitaura kudai vachanosununguka sei ini ndiriko chichazoitika nchekuti vachapesera kuti tipe mari dzedu kune uya saka kuti aite mari yake business zvari kuita zvibudirire chirega inite step down hamuzvioni chirega inite step down. Anyway guys mangwana chikani ku Thursday handichika asati enda ikunigire. No guys, we alright guys, I think we are fine. So my level tangarini how muchembere lile let's go to business shower. Alright. And this is but don't worry, will come my life half guys fair my life half tachida tigadisana sevana and this family tachida tigadisana ufuchi ndasonzwisa zvamukutaura kuti no kusunguka kwatiri kuda atisi kuda kutuka ndopandanyanya kubata ipapo nanzwa kuti no kusunguka kwatiri kuda kuita hakusi kutuka tiri kuda kuti kuve able kuti tingotawo relax a bit like tichifara tikomenda tisingatye kuti tinonzi tikubloka of which I will go and talk to the admin team toonesana futi ikoko hanti basa redu kugadzisana toonesana futi ikoko kuti okay guys ndozvitoa vanhu varuti havasina kutuka hanti vari kuti vari kuda kungosungukawo kuve able kutaurawo zvinhu zvavo vakasunguka vasingavhunduki hanti ndochichemo chamaisa saka indochitorawo chemo chandidzokera chokupi kuadmin kunonzi kurespectawo protocol ndochinda kunovaudzawo kuti aiwa ndofunga manzwa vanhu vachitaura kuti zvakati ngatiregedzei vadi vafare vatisunungukei totaura toonesana antika then totangira ipapo asi ukatukawo kana tukazotaura comment rinenge risingaiti hateful kuna kola vanokubloka and I'm paying for 5 people who are interested to go ku business shower manje indativa marketera zvangu right zvake zvaita ndo zvatiri kuda kusumudzira mumwe mwana ane vision yake ari kuda kuita vision yake. Okay, chero kuti call me. Let me call ndinzwe. Hello? Yes, ndichiri pa live ndona chiti call me. Oh no, the only reason I was saying that I know Tiruan Nyamba is my twins and stuff, but sometimes like I was just watching my comment section, guys. Number one, number two, there's nothing genetical background Sismeli doesn't end up knowing, or decisions that are made that we want to damage Sismeli. We never signed up because we want to ruin Peja Sismeli. The whole day I've seen comments, my posts about my admin and tutorial guys. My emotions not all what's wow. You know, and the way you guys, okay, fine, you might say, but Auntie Selina was rude and abrupt. She's normally actually the voice of reason, but sometimes I think it's a bit too much.
and it's unfair for people to think Kuti Auntie Selina made the decision to stop my life. It was a collective decision. And to be honest, so we decided instead of us looking like to support Sagaita Lorraine, we need to honor what he's saying and just let the fire cool down and calm down. So at no point have any of you ever inboxed Ismail or come to any of us and said, and now Farhan is at one Auntie Selina. But you're quick when a comment section tuka guys. Auntie Selina Kurvatoro Nemuriam, about her family. Our families never ever signed up for this. It's also taka sign up fine. Tukana ines mugo shauda mugeta say, but now barume vakadzi vana bevanhu wasipo vasinga wepa my life. Please ndokumbura kuti msiyane nawo. Kana muruda kuti tibve munongotara kuti bvai. Kwete kuswera muchishungurudza munhu. As much as she won't come and say it, it's affected me even more, to the point where I thought, really, should I be on diaries? Because if it's going to end up spilling over to my kids, my family, my husband, I really don't want that for myself. So I think it's very important for people to actually think about what they're saying. Singe comment section, you are then now going to extremes. Auntie Selina has never tried to manipulate Smell. So Smell is an individual. She's a very strong character. As you've seen, we're not supposed to be doing lives. However, get my lives. If she decides to go against it, that's fine. We have to accept it, because at the end of the day, page in the rago, she can tell you there are so many times yet not over the smell we're not perfect. I don't think we've ever tried to protect the image of Guti. We're perfect. We're not. In anything until now, diaries has actually made me grow. I used to be a vile person, but I think when you're not going to try to start, instead of kuti ndisinanga naye saka ndokubvira kuti pese pamune mchinyora zvamunonyoraka fungewo kuti kumashure kwevanhu vamuri kutaura vamuri kuataka titoriwo vanhu Auntie Selina vamatuka guys, she might be strong but munhu wenyama anotofila mamwe macomments enyu, so motikana mablog anzi mati mina neutsinyi, but you're not thinking about the person on the other end of the phone. Vakazvisungirira Auntie Selina muchafarere wedwe. It's not nice. I'm really disturbed, my diaries. Tinotamba one comment section tichiseka pane kutamba kumwe kuri right. Kuzoti mama comments ekuti tinozvibvunza kuti munhu here anobva kune vanhu vari kutaura zvinhu zvakadai so. Please guys. The intention was never to shut people out. The intention is never kuda control asi zvazaenda out of hand, and I think it was just to cool my tempers down. We had more boys. We were actually taking into consideration my feelings are more boys, because we were thinking, it's a lot, it's heated at the moment. So let's try and cool down. We're not saying we have to punish everybody, and we're hearing you loud and clear that you come individually and say, guys, cool group, global, Telegram, UK, it's everybody. Meeting if people didn't know. And things were explained, and some of the members were like, oh, okay, now Takun's with why the decision was made. Yes, sometimes we want to involve you, but so we can never win. I think I found the moon where's our group. So please, guys, at Skuramba Kuturu, but Maturira Munoita makes the difference. I'm really affected today. Facebook, to be honest, because guys no. We're only wanting to support this. I want this page to thrive. I don't even, you know what? I'm actually better when the page is thriving, because we're all winning, and your contributions are valued. You're allowed to. Freedom of speech is okay as long as you're not going overboard with your freedom of speech. But guys, honestly, that's what I wanted to say. I've seen even comments section just now. I was reading my comments. I don't even want to mention the person's name, because comment section vile things about Auntie Selina. But you're a woman like Auntie Selina, and she has been dragged the whole day. Page, not just Auntie Selina. I've seen my name, I've seen Uncle Mukoma Gordon's name. I said, fine, we signed up for it. Then potanga upinza futiwa rumevan. Yeah, murumo wakasudai. Yeah, guys, come on. In anything in
my husband doesn't sign up, didn't sign up with this. In any two kind, deep same I can take it. But when we come back, do you know we take time out of our families? Not that we need to be rewarded at this point. I think we decided to put ourselves in this position. But kanamaku very innocent for me, that's where it takes a turn where I have to ask myself, is it really worth it, me putting my family through that? I love diaries to the core. I love diaries. But can I tell you comment section? When you get a chance to assessment, you sit back and read my comments and get in your comment section. And I don't block anyone because I said to myself, I want to keep this video so people can go back and look at some of the things that are being said. Most of my admin don't go block. In any second, I don't normally just block. And I haven't even blocked anyone in a long time because I just didn't want people. And I also want people to feel free because you know what, you don't feel free kutamba nemo comment section. But zvimwe zvinhu zvacho unozvibvunza kuti asi pane munhu chakatadzirwa chiri personal chakaitwa naAnti Selina. Auntie Selina never makes a decision on her own. Right. When she Hold on, Cherry. Hold on. Just her. Cherry, hold on. Now we have somebody. No, not. She's a die-hardcore. Another diaries nemwe wake weisasingani nayo. Beauty Story. And I think Cherry, you know her. My pillars a diaries. She's willing to pay Mkoma Mobo's Mariake for the sake of peace. Maria tisina mbotora isukwana pa diaries but for the sake of peace she is willing to say how much is it in the badari Mariacho zvipere because she doesn't want to miss diaries. And I also have Chendakusen drive voice note. I also have another lady and ari ku UK ati simeni maracho imbori mariko tonoteta say because atinga share live nokuda kwezvinhu zvisinei like it's like you are dragged now pakati. So you see guys, why can we not have why can you not have Lara Muchengu imboitawo semudzimai shamwari uri mukadzi? I think you are very reasonable behind you. Hold on, Cherry. There's a reasonable person. You are bringing again zvinhu zvokuti utenge kuita we are talking about zvinhu zvakadai totogadzisana. Wakuunza comment inokonzeresa kuti patenge kukonzeresa futi Lara ndokumbirawo munin'ina kana tivakoma. I don't know, this is not correct. Tiri vanhukadzi tidaro. If you feel kuti vanhu SA vanodzikisirwa hanti I am there hanti my number is there, come to me hanti come talk to me hanti otaura neni hanti andifunga kuti ini ndinotiita vanhu differently. I don't treat people differently. Ask people ndoswera the whole day kubva kuseni dewa mboswera nilara the whole day waona kuti foni yangu inoita sei. Foni yabvunza vanhu vanofona foni yangu ukambo 2 minutes ukangoona chiri 2 minutes wango dropa phone uchida kufona haichatopindi pane patira pamba ndinosunga zivanise kuti wange ndishanda call center ndichidaira vanhu. And mostly ma SA vanhu ve SA vanokomesa section ask them, I help them kuseri a lot singa scam. Then you come ma jokes and then ichita pano chiseka and saka sizi manisha nchana ai waina ndine mbinga zangu za UK and dinazo. Then you are taking it, you are bringing it into the comment section now kuti in South Africa inotasirwa pasi kunodiwa inde ichita sarcasm sometimes ndenge ichitosekesa vanhu ndenge ndichitongo joka. But everybody knows kuti andina munhu andinosarudza. I don't choose anybody. Kwandiri vanhu vakafanana. Anditi kwandiri vanhu vakafanana. You can go ahead, Cherry. Even you know, decisions are made. And even if the admins are honest, yesterday when we were even debating this, I even gave my points of which we shouldn't close my life. So it's not every single one of us. When we're making decisions, they should debate how. And I was strongly against it. So Msango Fungo decide because to control a page. This page, by the way, no matter how much we are involved, Sismeli has the ultimate say. Like Israel, decide we have no grievances with that. Decide we have to be respectful of that. At the end of the day, it's not sure what to what during my feelings. We're not perfect. I don't think we've ever tried to portray the image that we're perfect. We also have to learn and grow. But there's a way to deliver messages. That one my comments in caps lock. Like really? Like really? Is it even necessary? Summa zvachoka tofana ungozvidzoro inini wacho ndofana tombozvidzoro pane pamunombo complaina matema admin mazinyanya tozvidzora inini chaini totombo apologize mucomment section kana pane wanda offend nezvandataura I'm sorry tikungojoka mucomment section saka musaitonge I'm not saying Auntie Selina is perfect but come on guys summa zvacho no
Today was just something else for me. No, it's okay, Cherry. It's fine. It's okay. Kunonzi ukachera gomba wazvicherera, ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Thank you, Cherry. Alright, bye-bye. Sharp. Right. By the way, I did not know andina kuziva kuti ndozviri kuitika kwazviri kunzi zvaonekwa naCherry kuti mhuri dzadhiregwa and things like that. By the way, whoever behind my ghost accounts acho kune vanhu variko. Behind my ghost and vanhu vacho vazhinji vacho vari pano. Handimaona nemaaccounts avari riu uko vanoshandisa maghost. Tati chikumbirawo vedu we chikumbiro chatiri kuita tozati kune kuri kufaisa entertainment. It's nothing personal kufaisa magrupu, but consider vanhu vasimo muequation handi kuti muvapostewo muchivanyora handiti havana chavanoziva. Probably vazhinji havasi paFacebook. Mwana is just a kid handiti iwe uri ghost handi how would you feel? Ini ndiri kunetsana newo ndakavenga iwewe, the next thing ndakuisa mwana wako kana ndakuisa murume wako munyaya isinei naye kuti adi kungoti kana muchivenga Meli mopedza nekutuka Meli musiyazve mhuri yaMeli, kana muchida kutuka Cherry motuka Cherry musiyazve murume wake, kana vari Andiselina moita zvaAndiselina musiyazve murume wavo nemhuri yavo. How is that vasikana? I know kuti behind maghost account kune vanhu variko. Chikumbire kwamuri vanhu imimi kana kuti maghost imimi anditi ndachikumbirawo siyaiwo mafamily members nokuti you are not making it better handiti we are human beings tese muri maoma munenge makapfeka zvamakapfeka takadai tiri zvatiri tiri vanhu tese handiti mangwana tizivi tosangana papi pabhosi nekuti tinobatsirana handitika hazvina kungonaka ngatisiyei mhuri adzina zvadzinoziva hapana pavanopinda handimaona vamwe varume vavatombori vanenge vasiri paFacebook sewangu anenge asingatomboiti zveFacebook haapo paFacebook handimaona mobayiwa ini nokunyora nokuposta vana havana chavanoziva havasati kana tombove kusvika pamaFacebook muri busy. Come on, just feel kuti dei angari munin'ina wako ari kuitwa izvi kana kuti mwana wamai vako unonzwa sei. Saka chingoriwo chikumbiro handisi kumanikidzai maghost acho but chingori chikumbiro handiti and mamwe acho maghost mazhinji asi tombori maghost mamwe agara toziva ya anongoita zvokutuka aiwa atori maghost ari pano tori ini hangu pane 100 ndinatsoziva kuti ndotoseka naro ndichidla naro ndikuzoona kuti iyi nyaya iyi handika yakataugwa musuya pakati papasina zvakonda pana nokuza nyaya iyi yazobudawo kuscreenshot zviri kufamba sei wotoziva kuti it's wrong guys. The fact that we are not asking you kuti ndiani muri zeghost iri doesn't mean kuti hatizivi. Let's stop it guys. Tiri vanhu vakuru. Let's stop it. Tiri vanhu vakuru. Ngatisadaroi. Andina kutukwa Annabelle ndiri kungotaura hangu like generally kuti kuva muvari mudhuze ndisatotaura navo chaivo tichoti vanhu ndivanonotipfekera maghost vachinotibvarura animaona. So anyway guys, andina wandatuka I think so andina wanda offender I hope so. Imagine guys kuti tikabatana tese tonzi tabatana tese guys, tonzi takuda kuvaka nyika tabatana tese guys, nyika tiivake hereso hatiivake here guys, nyika tese tabatana taita chinhu one tese tanyatsobatana hapana pasina mapersonal chiameno vakatadzirana sanganai mugadzirisani handiti but manje ndinozouya kwauri sei uri ghost handikuona ndiri kutaura nani ndouya sei kwauri kuti shamwari ndifunga ndakambokanganisira ini sorry kana tiunoti approacha sei uri ghost haudi tinozviita sei zvinofamba sei nokuti mwana kasina kana mbotuka sina kana mbodii kana mboita sei but anongofamba honesta remunhu. Saka I'm going to talk now ngikirituwanoti if it's possible for the sake of peace mnina wedu yatanda kubhadhara mari yacho ikabhadharwa aiwa that it then lolo wacho kana achiona live kana kuti achizoona live achizouzwa nevamwe kuti ndozvaitika iye semunhu achazvitongesa kuti kune munhu angobhadhara for the sake of peace because paFacebook paita hondo. She will do the right thing anditi she will do the right thing ozonozosira ava mari yavo. She will do the right thing anditi not obviously pane achatoona hapana kuti hangaoni. Antimazviona hanzi Tanaka Popo ndianokupisai. Tanaka Popo ndozviziva hangu Tanaka Popo anondipisa. I know kuti Tanaka Popo anotondipisa chaizvo ouya kuWhatsApp kumessage atotaura ndozviziva kuti Tanaka Popo ndiyo munhu anotondipisa. I know that and ndakambomuudza vanomwe musi mucomment section akandirambira kuti Tanaka Popo iwe unoya uchinditi maiguru unondituka iwe Tanaka Popo but handizvitori personal zvangu handizvitori personal zvangu
Hanimona nechingoti ndo zvaari kufila zvanoda kuita munhu wemurume ndo zvaona zvakakodzera izvo zvokuti rega ndinde kunopisana nani na Gulesi vacho vanenge achiti Gulesi oenda kunondipisa ake odzoka kuti Gulesi hanimona saka ndakatozvigamuchira muchiro wakazouya akati ndongomudza shuwa chandakapopo hanimona ndochokwadi chiripo apa munhu wemurume azvizodi vanhurume munoziva azvizodi vanhurume zvimwe zvacho azvizodi vanhurume azvizodi chiregaiwo vakadzi su munhurume kwankori mukati meizvozvo zvinhu zvakadaro neghosti vediwe hazvizonyatsokubuda hazvizodi vasikana zvimwe zvinhu zvitombodi kudzwa pafeya zvokudawo madzimai ameno apati ameno nemeno nemunhu nelife yake ameno ikoko right sa guys ndonyaya ndandichidi ndonyaya ndandichiti nditaure anditika titaure nezvazvo matsimba mutota aiwa tazvijaira izvo hatina asi kuona tichiri in one piece andikuona tazvijaira tichingori in one piece hazvina zvazvinochinja zviya hazvina zvazvinotadzisa kuita izvo zvindatopedza kudya sapa yangu ndikatotega ndiuye palife titaure nevanhu izvo zvindi kutomwa mvura yangu so ndazoona ndichita bhizinesi rangu hazvina zvazvinopondadzisa kana kuchira mukaita 5 days chaidzo muchimukirira muchini ndozvandakaona kuti hazvina kana dhiri zviya hazvina kana dhiri zviya kana kuti kwai masikwerera muchiti kwai mukutuka vanhu tazotokota dini aiwa zvitadzisi rutini yangu ende hazviwedzeri any cent kana 5 rand into anybody's bank account anenge achituka kana uri broke uchangoramba uchingori broke kana une mari yako uchangoramba uchingori nemari yako saka izvozvo zvaiwa matsimba kutota usati vhundukira ako ipapapo titori bho ipapapa titori bho andiona no publicity is bad publicity uzvisive izvozvo andiona right so guys yeah I think ndo nyaya yanga tinayo apasisina hanzi team SA munonyanya kupisa vanhu vanokubatsirai mangwana very true the most inototituka team SA the most inototituka team SA majority yacho is team SA inove ndiyo futi yekuti inoda rubatsiro mangwana zvichinge zvaipa ndiyo inenge ichikubvarurai team SA ndio ine maghosti hobo ende maghosti munawo musarambe zvenyu vasikana maghosti munawo musarambe zvenyu magori toto ndo amakazara nawo mungasike imi madiaries munonge maka hapana vanhu vane maghosti veriwe vanhu ndo vane maghosti chaiwo kuti zvokunyepedzera voya zvavo panapa voti hatidine musimeni vonopfeka maghosti avo votanga kundibvarira double standards antimaona right sa guys indakuinda tobatsana pamberi apa nditi ini nantipo zvangu sisimeni avapo nenyaya inosekesa yakufarisa muda nyaya guest ndandakamustopa guys don't worry guest ndandakamustopa ndichataura naye mangwana I'll talk na guest mangwana muzonzwa muda kuti muzonzwa anditi Friday yacho yamukutaura iyo chega ndisaita kunge ndikujamba protocol anditi tichidzokera ku admin team tinogara pasina admin team kuti aiwa kutanga kana zviita Friday kana mangwana tinganyanya regaiti timumbosorora Friday chirega intidi titange live zacho tinte nyaya zvino nyaya yacho iripo ne Friday kana kuri kuti ndaunza iyoyo ndasiya iya nhasi ina handiziviwo guys ameno zviri kuitika mukati menyika umu handizviwisisi ini handizviwisisi nemi ameno ndikagara ndakupai clue yenyacho inozonetsa nekuti nditoriwo confusion nenyaya iyoyo saka chirega ndingogara ndangoisiya iri yenyu yakadaro handitika tobatsana nemusi weFriday handiti weduwe zvakare patakukanganisiraiwo seadmin team tiregerereiwo handiti nevari kutituka vese handika aiwa tituke henyu asi tiregerereiwo handiti tiregerereiwo henyu takakakanganisirai papi aiwa handisikuziva asi ndimunoziva handitika chiregai kutuka andiselina chituka henyu inini aiwa ndiri kuzvipira hangu sesacrifice I'm the sacrifice ndini wayana yacho chituka henyu imimi muchikumbiro musiye andiselina musiye Cherry musiye Gordon nemhuri yake moti yenyu tek nini hapana chakashata because inini chidyiso pano ndazvijaira chingori chikumbiro bedwe chikumbiro chandongodawo kuti ndingokumbirawo anditika right guys saka tobatsana nemusi Friday anditika mwari wakuitire zvakanaka guys God bless you.